Tumtendeye ndiwe atariri mushonga chedu mauchi talk show ndinokugamuchira zvekare semazuva ese mazuva ndiri kufamba ndiri ndega amai ava hapo vakaenda kunokohwa harimuza inguva yekukohwa asati vapedza kukohwa asi zvakadaro chirongwa hachimiri nokuti amai ava hapo saka nhasi uno ndine topic yandinayo ndeyekutiyo ko iro bonde racho iro rinongonzi bonde rinoitwa zvakadii handizi pazuva kana kuti kangani kana kuti chii saka nhasi tongobatsirana nevadiwa vatariri vachangoroorana varoorana nevane makore vari vese tingoonesana kuti bonde rinoitwa zvenguva yakadii saka zvakadaro nyaya yangu yese muchiona ndei ndichiverenga mufoni because ndakazviresecha ndikadidi ndobva ndazviisa mufoni kuti tigone kuramba chidi tichizvitaura so nhasi uno tiri kungoti isusu chekutanga ndechekuti baba ngavadye bota nguva yese makuseni nemanheru zvatiri kureva ndezvekuti manheru muchinovata nemakuseni kunoedza baba ngavadye bota saka ndichaverenga ndine zvinhu zvinosvika 14 zvandakasangana nazvo mukutsvagurudzo dzangu dzandichada kuti tibatsirane saka chekutanga ndechekuti baba ngavarare vadla bota handiti makuseni vasati vaenda kubasa paya baba futi ngavadye bota ndo zvatiri kutaura ndo chekutanga number 2 tikuti varume vanofarira kutamba varume vanongofarira kuti ipo paya vanofarira kutangwa panyaya dzebota idzi ngoti musati maita zvimwe zvinhu paya varume vanoda kutofarira kutonzwo naidhedhi kuonai makuti zvinonokera chimbouyai izvi ndo zvinoda munhurume saka vakadzi kudzimbawo please dzidzai kuziva kuti baba vanoda kungonzwo naidhedhi ndakumirirai kungodaro zvese zvaendeka handiti tirina number 3 musadiskasa nyama problems mubedroom please maproblems ngaamhumira kuti kana tapinda mubedroom ngaanyaragwe kana kuti nyangwe tisati taita bonde pai maproblems otanga kutaurwa kana kuti after bonde aiwa hatidaro handiti mubedroom hamusi menyaya idzodzo mubedroom zvemekuti tasvika mueme taakufarimbira bonde ende ndo munoitwa nyaya dzese kana muchida kuziva yeti vakadzi ndeyekuti kana wapinda mubedroom ukagona kubata murume wako zvakanaka pabonde kana kuti ukaita sei naye even if mapedza bonde renyu riyani manakidzwa paya paunozointrodusa even topic yenyu yamusina kuhwisisana yamusina kuwirira naye ukaiintrodusa ipapo muchaona kuti muchanzwisisana because murume ava nepfungwa dzakanaka ava relaxed akukwanisa kupindura zvaunoda handiti maona machi saka it's a trick kwete kuti mupfuwira but iwo ndo mupfuwira mukuru wekuti munongotanga madi mata bonde renyu mapedza muzotaura zviri kunetsa mumba inamba chiiwe yatacho number 3 number 4 totaura kuti aiwa baba kana muchigeza mese paya mukaona time yekunogeza mese baba vanogezwa sikarudzi musati kwaizvionera aiwa wakagara navo kana mungava mutabhu vakavata mutabhu muya unopenengura sikarudzi uchivagezesa uchiita sei navo kana mungava kuri kuti murugeza neshawa uri mushawa imomo sikarudzi yababa ndiwo unoigezesa kwetoti iwo ndiwo vanozvigezera zvakanaka futi izvozvo right number 5 yedu tirikungotaura kuti mukadzi wanonga uchiita maaction batirira ita sei wochemererawo purudzirawo murume wako nyatsoratidza responder zviri kuitika pabonde so that baba vaite mahlavu zani vanova kuda kuramba vachiita zvamuri kuita izvozvo nokuti kana iwe ukasadaro ukasazviratidza kuti you are appreciating zviri kuitwa nemurume wako anofunidzira pamwana zvaari kuita anobva adi akurumbidza kureka ndopaya pamunozoona murume achingoti akangoti 1 round obva avata inyaya yekuti haasi kuona response yako kuti iri kuenda nepi handiti saka ipapagadzirisei number 6 tobva tati isusu
Baba, havanzi ngeti tebondi haiwa. Tikadero tatoi rasa. Baba wanu kuitwa nima action. Action. Ta, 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 ta. Jit ka, ka, ka. Wapa msoro pomunu, wapa sipomunu. Wamukuma ne, nechoku garisa ichi. Wamuli, sese, sese, sese. Zunu kuitwa baba wavazi uti. Zatuba witande zipi. Ndoma ma action atia chitarisira. Number 7. Itaichi na chenu mba. Andizi. Kana mbawa mbedroom menu. Musa daku ita chipasta, musa daku ita chifundisi. Chia chukuta atita urezi nyazi, atita urezi aa. Tikadero tukurasa nyaezi, tukurasa rhythm. Mumba kana tawa mbedroom menu. Moto wagozese. Nengo ino tawagonezi taraya. Andizi. Zunu ita kutu baba wawo wakuda. Eni, na hivyo umaiwa na wakuda. Katika shitora nichi. Nestara, kwetu kuda kutu vateta chifundi, stura kuta baibiri mbedu no, ashisirishu. Number 8, garai mchitamba chikudu. Chikudu chino tende kwa futi. Kutipo paeba monti muri mkiche mweme, mkangutara tara, mkanjewa, njewa, mkono, ah, wana waspa duzi. Skripa, rirove, ruku karisairu ramai, wakarivara, nka, uru kwenye zera, muri mkiche. Iwanu kwa wazi iwa utishwashu dande shibi kwa tribu indande kupi anditi mwona manji. Iwa umayu kuda waja respondo unu kutu akini msadaru mana mwuni wanaere. Msadaru wa mwuni wanaere. Izo zia zia tribu leader kuinda kupi kubedroom. Saka kutaa kubedroom niya esho yono pedisiwa. Anditi ka ande inayo. Tupa number 9. Zizi zaba baku geza nengwe sikaru zia mahe. Kana mashuka mbedroom menye. Masuka mu bathroom menye kana kuri kuti maenda kunogeza mesa vaudze kuti added kamchindi gezisa geza imakadai vachikokotedza huka vachibata bata matama ose vachidi zvese zvinodiwa zviya vachibata bata vachidi nekupedzisira kwazvo muchaona kunosvika nyaya izvi hadikura pachizvitsanangura nokuti zvoga zvongo zvitauriraka akangwara unodovonera handiti maona manje tenda pa number 10 bedroom ndomo pfeka ma miniskirt kuti amofamba makatipfekera mu location unopfeka mu location newo pfeka miniskirt uri mu location uda kuvonekwa nani uri mukadzi womu uda kuvonekwa nani tudusura chokwadi miniskirt inopfeka mu bedroom muna dedi mumba imomo muna baba upfeka miniskirt yako mu bedroom ya baba vachiona kana uri munhu yawo kuti wo dzungwa ndo sina kana chifarangozi mungochirega futi kana kuti zvimwe futi iwa ya maburgu wa malesa ya shufarangozi ya malesa ya nungu na ufika na usina rimu ito kubovorea uri bovora uti uri gara so kubewa kati gaa baba wachivono tu ina roo wachivono kuya wachididi panishu itike kukuya nduku zesu kawanda simpu ila mkuli yoyo nadidi maona tukutisu bonde ngari ito pese pese kana wanawasi pototi kudamuruwa nane muri duda kunyo yungu kufokasa ni mwoto wana wane mwuri bozi wasina mwuri isu iti ofia soko na mwitika wane mwuri kana wana wasipo wango buda woka nituwa inda kwa wainda mwuko na kuritangiranya kukichen bonde roroho yuko kuya mwava kuya mwuri ya futi mwoti mudaini roroho mwenda msiti roroho futi bonde mwenda kubedroom roroho mwenda kwa menu kucherupa mafungira ezlo mba menu za titoka tito rongo roho bonde mwuri Musa ita kutukwa hero urini masanshe kutishadi. Right. Tenda ku number 12. Sendiro baba waku kwako. Unopota uchiti ukampode umbo wa sendiro uchigeza. Umbo wa sendiro wakati unyumunyu uribago. Umbo varati za even Africa yoyo ya yoyo sekti yeyo. Ya mirira imuite. Tichikurubi za imuwe kubasa muvu ye. Dato mirira imuishosi. Ipo paya baba wana sara wosi baya ma kompita mcheji lukuti nisawara mebasa na wuti zimungwa unengodo funga shwekumba chita zavita basa asi shwaka kosha futi na wuti chaturu dande jukuti imba inde mbeere nanditi number 13 wapika mbapaya inga basande kana uturuku inda kubasa makuseni murume arimu mese mwaku inda kumabasa funza murumu wako shandaka pika shwaka mira se nriraite do I look sex do I look Izo zezo zvakanaka kuzi pamumurume wako haasi kufara ne zvakapfeka kana kuti haasi kufara ne body yako pamurume yekusimba uri ku kana kuti uri kuonda zvakanaka kuti akubetsere futi achikudza kuti ah
baby is walking as a fit. Can't baby put your you are becoming too fat, a man or whatever. Is your Shakanaka kuti mwudzane murudo memuchibvunza namurudo saka zvakanaka kuti kumubvunza how do I look izvozvo zviri right zvakanaka kuti zvinoitwa bonde rinde mberi right chapter number 14 tirumboti maita mienzi apa ndava kunyanya kufokasa nevanhu vanogara dzimba diki kana maita mienzi kuda maybe mu one room kana muchi maita mienzi wenyu wauyawo mumba kuda angoti washaya kukurata I saw some little to Murmas share all bondies. Muno to Mamma Skiri and Dimurpam better, eh, means good pass. Can I go at a passing matter from better mother to my old Chakai Shire, Uti, and Muna Shona Nunzi, Wakarats Wakumoto, eh, Shona Yue, Inurasa Kawanda Nimagabut, Kudara, eh, Vaberi Kwaiti, Okanamanashab, Unis of Motundok Nuzia was only one room. Baba na mai vatavari padhuze nepadhuze mai vai vataka furatira baba zvichingoreva kuti baba kana vane zvovoda vanongondi tine shure kukuya fe mwana akari kumoto ndozongoitwa nyango mienzi kana auya akavata hake pasi baba vari pamubhedha namai munongoti one shure kukuya fe nyaya yodi yofamba kuti kuti baba vafambe vakaguta notikasadero vamwe varume vane hasha mumabasa Mimicho form, Tetongo, Ato shout diva, Eoti, Avanapona Bundera Papa, Saganazo Nasu, Jays are nice, Trumboti Pan, Togo Merapan, Amadam Trumboti, Mamuchi Talk Show, Nabadi Zuzuta Borongona, Mongo Tibata Papo, Asim Dengoti, Mamuchi Talk Show, Imba, Gaimiri, Van, Gawakin Zimba, and the Mamuchi Talk Show, Nabadi Zuzu. Tone and ever.